Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi hello mukomanashi, please hide my name. Nyaya yangu yakamira so. Ndine murume wangu. Murume wangu uyu ane vana vake 4, asi vana vake 4 ava vakasiyana kunana amai. Madzimai awa maviri, umwe noumwe ana amai vake, then 2 ava ndo vana amai 1. Saka pane umwe mwana musikana. Mwana uyu musikana mukuru ainge aroorwa kudaro baba vake vakabva vamutora vachiti mwana wangu zvaaroorwa akaroorwa kumhuri kune nhamo. Asi chiri kundinetsa ndechekuti mukukura kwake kwose mwana uyu baba ava vainge vasingatombomuzivi zvachose, vakazotomuziva gore rapera. Kugara kwose uku vainge vasingambomucheke kuti adyei ararama sei. Saka inini mubvunzo wangu ndewekuti mwana uyu zvaabviswa kubva kumurume wake ko kumusha uku zvakusina chero chirugu zvacho chakambovakwa, mwana uyu tichagara naye seiko nemwana wake? Apa isusu tiri muno munyika yekutsvaka-tsvaka. Apa kuvarume mwana uyu haana kana kumborambwa, akangoita zvekungotorwa nechisimba nababa vake vachiti ibva ikoko kwawakawanikwa, nekuti kwawakawanikwa kune nhamo. Mwana uyu anokwanisa here kuzogarisana nastepmother? Zvinhu izvozvo ndiri kuti kana ndikangozvifunga zvinobva zvatanga kundidya mupfungwa nendangariro. Hama dzangu ndibatsireiwo. Apa amai vake mwana uyu vakatoroorwa, kwacho kwavakaroorwa ikoko vanotori nevamwe vana 5 kwavari ikoko, asi amai vacho vanotofona kwatiri vachikumbira mari, ende vanenge vachitotumirwa mari yacho yavanenge vakumbira. Veduwe ndodiwo, kana kune vana vanga variko ndaisambovawo nedambudziko. Manje hakuna umwe mwana, ndiyeyu musikana akatorwa achibviswa uko kwaainge akawanikwa. Please ndibatsireiwo kuti ndingaita sei. Zano chairo handisisina, ndasvika pakupererwa. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navahanzvadzi vedu yapari tricky, but please ngativabatsireiwo mucomment section tichivaonesa kuti pasituation iyi vangazvifambisawo sei. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi mukomanashi, please ndibatsireiwo, asi chitupa changu vigai. Nyaya yangu yakamira so. Ndakakandirwa bute pasi naamai vangu. Hanzi bute iri amai vangu vakaita zvekurikandira paguva pababa vangu, asi handizivi kuti ivo amai vakazvifambisa sei. But ndakazoudzwa kuti zvinhu izvi amai vakazviitira kuti inini ndisazova munhu wekuti ndinokwanisa kuroora. But mhosva yangu navo ivo amai handisi kutomboiziva nyaya yacho. Hanzi nyaya yacho yainge iri yekuti ivo amai nababa vangu vainge vasina kunyatsokunzwisisana mukuwanana kwavo kwavainge vakaita. Amai vangu nababa vangu vakangowanana paukama, saka hanzi amai vangu pacho pavakazobatira pamuviri, veukama vakabva vazozvivanza, asi pakabva pazoitwa chivanhu chekucheka ukama. But baba vangu vakazowana umwe mukadzi. Baba vangu pavakawana umwe mukadzi, zvinhu zvese izvozvo hanzi vakazviitira mumaziso aamai vangu. Ivo baba vangu vakabva vazongowanikwa vakafa, vainge vakaita zvekungopupuma furo mumuromo ndokubva vafa. But baba vakati vafa kudaro vakabva vangovigwa zviya zvefast kumusha ikoko. Kana ndiri seni zvangu handina kana kutombokura ndichichengetwa naamai vangu, ndakatokura ndichengetwa naamai guru, sisi vaamai vangu. Ende ndaiti pose kana ndikangotaura kuti baba vangu ndinhingi, ndaibva ndatanga kurohwa zvisingaiti naamai guru. Now that ndakura ndipo pandava kutanga kunzwisisa kuti amai guru wai vainge vachindirova kudaro, because ukama hwacho hwainge husingaiti kuti ivo baba vangu naamai vangu vange vari vanhu vanenge vachimitisana, but vakamitisana zvakangodaro. Mukomanashi, ndazama ndichazama kuita zvose zvekuti amai vangu vange vachinyevenutsa mwoyo wavo kwandiri, kuti zvimwe kuda ndingawanawo zambuko muupenyu hwangu.
asi amai vanoti kusvika inini ndazoti chiroora manje ndipo pauchazopinda muwanano mwanangu. Dzimwe nguva vanoti enda kuguva rababa vako, kana ndikavaudza matambudziko angu vanoti enda kuguva rababa vako uende unovaudza kuti watambura sei, seodhiyo yavo iyo yandakutumirai vachiti kutambura kwako kunei neni inini. Asi ndakazofamba mukoma, ndipo pandakaudzwa kuti pamba pedu pane nyoka. Nyoka iyi hanzi ndeye rudzi rweshatu, ende zviri so confusing because pamba pedu isusu ndo pamba futi paamai vangu. Nyoka iyoyo hanzi yakasonwa muromo, ende nyoka iyoyo inondishandisa kundiita murume wayo. Nashi nyaya iyi handina kana wandati ndamboudza, nekuti amai vangu munhu wekuti anotyiwa. Kunyangwe mumusha medu imomo mavanoberekwa amai vanotyiwa, hakuna kana anokwanisa kuvananga. Mumba medu ndini ndega mwanakomana. Amai vangu vakazoitawo zvavo vamwe vana after baba vangu vazoshayika, asi vana vose vakazvarwa naamai vangu. Kunze kwangu inini ndini ndega ndinongoziva baba vangu chete. Vamwe vose ava hakuna kana anomboziva baba vake. But kana ndikatarisa life yangu yandiri kurarama, handina kana chimwe zvacho chandiinacho chinobatika mukomanashi. Ndiri munhu wekuti ndinongoshandawo mugadheni kumawadhi, asi handipiwe mari. Dzimwe nguva mari yandinenge ndichipiwa inouya muzvidimbu zvekuti hapana kana chandinokwanisa kuita nayo mari iyoyo. Dambudziko huru nderekuti amai naamai guru vangu avo vakandichengeta vakabva vati kwandiri, kana ukaramba uchingokura musoro uchienda kumaprofita ako iwawo. This was after ndaendawo kugomo nemamwe maprofita. Ivo amai guru naamai pavakazvinzwa kuti ndainge ndakwidzawo mugomo nemamwe maprofita, ndo pavakabva vati kwandiri, kana ukangoramba uchienda kumasowe ako iwawo, kana kuti ukaramba uchienda kuvabatsiri vako ivavo, uchafira mahara chete iwewe. Kusvika inini ndati chiroora, ndipo pauchazoroora mwanangu. Mukoma ndaita vakadzi vakawandisa, kusvika pakuzotonhonga vakadzi vaya vemumabhawa, asi vese ava vanozongoenda the same way mushure mekunge vandiudza kuti vanenge vachirota amai vangu. Hanzi amai vangu pavanovarota vanenge vachiuya kuhope kwavo, ende ivo amai vanenge vakamonererwa nenyoka. Like last time ndakaita zvekukechawo, asi takati inini ndava kupfeka kondom. Mukadzi uya wandainge ndakecha akabva atanga kungoridza mhere. Achiridza mhere iye ainge achirondedzera munhu ainge aine chimiro chainge chakaita sechaamai vangu. Ainge achiti ari kuona nyoka pamwe chete yakaita chisero iri mumusoro maamai vangu. Hanzi nyoka iyoyo yainge yakasimudza musoro wayo ichida kumutema, ndokubva angoridza mhere achitiza. Vamwe vanoti ivo vanorota dziri hope. Hope idzodzo ndo dzakaendesa vakadzi vangu vose. Uye inini kana ndiine mukadzi wandinenge ndichigarisana naye, ndinobva ndaita sekunge ndinenge ndichiita dzikirira. Musi wacho unozofuma uchienda mukadzi uyo wandinenge ndichigarisana naye. Zvazvinoita ndezvekuti ndakarara ndinenge ndichirara nemunhukadzi, but pacho patinozomuka tinobva tatoona kuti kunenge kuine kachira. Kachira aka kanenge katopukutiswa urume hwangu, kanenge kakatoiswa nechekumusoro kwemukadzi uyo wandinenge ndichigarisana naye. Iye zvino hapasisina kana mukadzi achandida mukoma. Ndava kungoitawo zvekungotora vakadzi vaya vemumabhawa kana ndanzwa kuti panapa ndava kudawo kumbova nemunhukadzi. Asi uyo wandakapedzisira kuita bonde naye akabva angomuka achitiza. Zvakatondinetsa kuti ko munhu ari kutizei, because akangobuda mumba akabata hembe dzake ndokubva aenda akanopfekera panze. Ndichizomubvunza rimwe zuva randainge ndakasangana naye kubhawa, iye akabva ati kwandiri ainge akaona umwe mukadzi ainge akadengezera nyoka mumba mangu. Ndo zvakasakisa kuti ange achitiza mumba achisarudza kunopfekera hembe dzake panze nekubva aenda. Nashi ndagumirwa. Amai vangu handizivi kuti vanoda kuti inini ndinge ndichiita zvekuita sei. Imwe nguva pane pandakatomboendawo kune imwe n'anga yandainge ndanzwa kuti inobatsira, but ndakati ndichibva
ikoko ndakabva ndaita tsauna same time zvekuti ndakatopotsa ndafa. But amai vangu vakabva vatondifonera kuti ndiri kukuona hangu kusvika ndati iwewe chiroora ndipo pauchazoroora mwanangu, pari zvino chimbodzikama hako, ndibatsireiwo vedare, ndoitawo sei, ndiri kutodawo uraramo hwakanaka. Ndinoziva ndichipedza kutaura nemi ivo amai vanokwanisa kutondibvunza kuti wambotaura nani hako, asi pari zvino mukomanashi ndasvika pakuzvipira kuti chinouya chinoona inini, kusiri kufa kwacho ndekupi, handingamborambi ndichinzwai. Please, kana muriko vabetseri, pindiraiwo munyaya yangu. Imhosva here kusengwa 9 months? Pane pavakamboti kwandiri, huya tinge tichienda paguva rababa vako. Pavakandiudza izvozvo ndakabva ndabvumirana nazvo, ndichifungidzira kuti amai vainge vachida kundisunungura. Saka ndakati ndava kuda kuenda kumusha ikoko kuna amai, ndikabva ndaona tete vangu ava vakafa kudhara. Ndainge ndatosvika parengi uko kwatinokwirira mabhazi anoenda kwedu kumusha isusu. Tete vaya vakabva vati kwandiri, usaenda kumusha ikoko, unofa kana ukangoenda kumusha sezvandakaita izvi. Ndakavhunduka pandakaona tete, but ndikabva ndati zvinoreva kuti kwacho kwandiri kuenda ndo kune ruponeso rwangu. Ndikabva ndamanikidzira ndichida kungoenda kunopinda mubhazi, asi tete vaya vakabva vafambisa vakanomira padhoo rebhazi. Ndikabva ndatanga kushaya pekupinda napo, saka mahwindi pavaiva bhizi nekundibvutira chisecho changu, ndakabva ndaona kuti mubhazi muya umo mandainge ndichida kupinda amai vangu vainge vatorimo mubhazi imomo already, but vainge vachiita zvekundidongorera. Vainge vakagara pasiti paya panogarwa nadhiraivha. Ndakazoita zvechisimba ndokubva ndatiza mahwindi aya, asi ndakati ndaenda kure nemahwindi ndo pandakabva ndaona kuti ndainge ndatobirwa waleti yangu nemahwindi iwawo. Amai vangu vakabva vatondifonera. Pavakafona vainge vachipopota. Ndakati ndichinodzokera kubasa uko kwandainge ndichishanda, ndakabva ndangosvika nekutomiswa basa kwemazuva. Handina kana kumbopiwa chikonzero chekuti why ndainge ndambomiswa basa. Ndakatomboenzawo kuti ndinge ndichiendawo kuJoni sezvinoita vamwe, asi chakandinetsa ndechekuti takati tichisvika pabhodha tichiri kuZimside, ndakabva ndasungwa nemapurisa ekuZimbabwe. Apa taitova kuZimside, ndakangoita zvekungoburutswa ndiri ndega mukombi yamalaicha. Apa ndainge ndatobhadhara malaicha uya 2000 rands, zvikabva zvangorova zvakadaro. Handina kana refund yandakapiwa namalaicha, changu chete kungodzungaira chete mukomanashi. Chinondirwadza ndechekuti ndiri munhu anokasika kubata basa iro randinenge ndichidzidziswa panguva iyoyo, asi kuti ndinge ndichibudirira sezvinoita vamwe zvatoramba zvachose. Ndiri munhu wekuti ndakatoitawo panel beating, asi now ndava kushanda mugarden. Kungoda kuita zviri nani ndinobva ndangodzokera mugarden boy. Ende kumhuri kwedu munhurume wose akazvarwa mumhuri medu anongoita izvozvo zveugarden boy. Hakuna kana umwe zvake akamboitawo rimwe basa riri nani kunze kwatete vangu avo vakashayika vandakasangana navo murengi pandainge ndadaidzwa naamai vangu kumusha. Tete ivavo ndo vainge vachitoitawo basa rainge riri nani mumhuri. Tete ivavo vainge vari nesi. Dzimwe nguva unotombosvika pakutadza kuziva kuti kana munhu akakubvunza kuti ndingakubatsira nei, ungamupindura uchiti kudii. Laki remabasa hongu ndinaro, asi mabasa acho andinongowana ndiwawa mabasa ekushanda mumagadheni evanhu. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti ndichitodarika pamba pevanhu, ndinobva ndatodaidzwa pamba ipapo. Kana ukaenda unobva wangobvunzwa kuti nhai bhudhi, hamudiwo basa remugadheni here? Ende mari dzacho dzaunenge uchiudzwa ndidzodzo mari dzandinongoshandira kubva kudhara nekudhara. Ndinongoshandira $40 kana kuti $60 muupenyu hwangu hwese. Handisati ndamboshandawo basa rekuti ndinenge ndichitambirawo mari inodarika $100 muupenyu hwangu. Mozondiudzawo kana mukasenda nyaya yangu kuYouTube. Handiko, but ndine group randiri kwandinopota ndichidownloadawo maepisode acho. Ndinotenda kune vose vachandibatsira. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu ya zvakangooma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo mucomment section, then ndobva ndangoita zvecopy and paste ndovatumidzira kuinbox kwavo. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
hanzi makadii mukoma? Ndakabirwawo zvinhu zvangu last year. Ndakanga ndatumirawo zvinhu zvangu zvese zvemumba, kubva kumapoto, magumbeze, mandiro, mibhedha, maredhiyo, masofa. Mukoma, pazvese hapana kana chakambosvika kumusha, ende ndiri kurwadziwa. Apa ndainge ndakatora nguva ndichirongedzera ndiri muno munyika yevatorwa. Ndakaenda kumusha nemari yekukwereta, nokuti matiketi acho atainge takatenga kubhazi racho randainge ndakabatisa zvinhu izvi zvakabva zvanzi matiketi acho iwawo ainge ari efake, ende munhu wacho ainge akatinyorera matiketi acho akabva atiza nezvinhu zvose zvandainge ndakabatisa. Kana paine anokwanisa kundibatsirawo nevanhu vanokwanisa kundibatsira, please ndapota kuti munhu uyu ndingamuwanawo sei. Ndapota mukoma, please ndibatsireiwo. Vedare ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Zvakangooma hazvo. It means kuti paya pakunotenga matikets kana vanhu muchida kuenda kumusha, we have to be careful. Hanzi ndakatengeserwa bus ticket refake. Vanhu havana kana tsitsi. Shuwa kubira munhu zvinhu zvose zvaainge akashandira makore nemakore. Hoping kuti ID tichange tichimuwanirawo rubatsiro. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi guys, ndibatsireiwo nema-ideas. Inini ndiri mukomana ane 25 years. So ndakaitawo problem yekuti ndakarohwa nevamwe vakomana. Vakomana ava vakandirovera muno muSouth Africa. Asi pavanhu ava vainge vachindirova, ndakabva ndaziva one wavo, ndichibva ndaendawo kumapurisa kuti ndinge ndichienda kunovavhurira case. But ndakati ndichisvika kupolice station, inini ndakabva ndasungirwa nhau yekuti ndainge ndisina mapepa acho handitomborina zvachose. Apa vanhu ava vainge vandirova ndeve muno muSouth Africa. Saka inini hangu ndafunga kuti it is far much better kuti ndinge ndichitsvaka pfuti, ndobva ndangouraya uyo wandainge ndakaziva pavainge vachindirova. Kana ndamuuraya nepfuti, inini ndobva ndangotiza zvangu. Please ndipeiwo ma-ideas. Vedare ndo message yabva kune mwanakomana uyu. Please ngatimupeiwo ma-ideas asati aita the biggest mistake of his life. Let us speak with him in the comment section. Vedare ndo ma-messages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.